Okay. Ngade kuziva idi chikonzero kuti chii chausina kuteerera. Uyezve ndoda kutanga ndaziva kuti mudzimai wako here. Anga ari mudzimai wangu. Ainge ari. Apa asisi. Takaita kunetsana. Makarambana. Takangodzana tichakuda nemurume. Hamuna akupanana shereni. Hatina. Saka hamusati maramba. Saka waya neshereni nacho. Ndokunobvisa. Shereni. Auchamuda here mukadzi? Chikonzero nei usamuda? Takaita kunetsana panhau dzemwana watakabara. Sei makanetsana panyaya dzemwana? Vanhu vakabara mwana vanofanira kuti vafare vachitopururudza kuti tabara mwana. Sei makanetsana sei? Mabatiro akaita pamiri ndo andisina kugutsikanawo nawo. Ari kupi mwana? Tipewo mwana tione chiso chake. Mabatiro akaita pamiri hauna kugutsikana nawo. Ngatinyararei. Watiwo mabatiro akaita pamiri hauna kugutsikana nawo mabatiro. Iwe waitarisira kuti pabate sei? Bata kupamiri ndo wasangana nemunhu. Saka uri kutaura kuti kubva wagara naye mudzimai hauna Mutorambwe tamona. Chakaitika chekuti musikana iti ndiri musikana ndiri mhandara. Ndoda kutrai kuti urare naye aiti ndiri mhandara. Ndozvakatisi zviri official kana ndida sei wabvisa mari. Saka ndikungutiwo sometimes zvo ndandimbori married before. Ndomboda kutrai kubata munhu but aita sei airamba. Then chechipiri ndo pakazondonga munhu akundikuti andatadza kutera ndinge ndane pamiri pavo ndipo takatanga kune usina kutobvira warara naye. Ndandisina. Saka uri kuti mwana asi wako? Handingati mwana asi wangu nekuti handizivi sainzi. Chinoitika chekuti ngatinzwei vabereki, ngatinzwei uri kuti ngatinzweika. Ndoda kuedza kunzwisisa mupfumi wangu. Ndiri kuti mimi musikana yekurambidzai kurara naye. Ndizvo zvichava. Achiti ndiri musikana. Musati marara naye ndopaakati handisi kuteera ndane pamwe. Musati marara naye. Ndisina. Okay. Alright, saka wakagara nemukadzi uyu nguva yakareba zvakadini? Apo wangu wabvisa roora here kana kuti wangosati? Tangatisati takatomboita kunetsana tisandabvisa roora. Kozi pamiri pakunzi pakabata ndisandabvisa roora. Saka ndipe mweya mutsvena. Handizozivi changamira. Saka makazombowana mukana wokugara mese here? Takazogara tese, ndakazoya ndakabvisa mari, ndakazobvisa pfumi. Makagara mese nguva yakareba zvakadini? Tofunga chipo maybe 6 months or 7 months. Pamiri panga patovapo kare. Saka wakaona nzira yekuti ukasiya mukadzi ndio solution here kana kuti pane imwe nzira yawagona kuita inogona kubudikira chokwadi? Nekusawirana kwataita ndakatora decision yekusaidi kwangu kuti mimi mudzimai handichadi. Asi hauna kumuudza zviri official? Handakumudza. Akaita kunge ari kuenda kuholiday kumba kwavo ndopandakazosinda message. Chikonzero nei wakaita zvokuhwandira uchida kuramba mukadzi uchiwanda? Wakatadza nei kumutsumudza uenda naye unomudzorera kwawakamutora? Mwana wenyu ndauya naye handisi kuwirirana naye womudzora kumba kwavo zviri pamutemo. Chinoitika ndechekuti dzimwe kuti uri kuita zvinhu zvakanaka iwe uchikanganisa unenge usingazivi. Asi unonzwisisa here kuti dare rino rine simba rekuti mwana wauri kuramba anogona kuenda kuDNA test zviwane maresults? Ndo zvandanditori nebishu kuti nditsvagewo mari. Ngatiti sekutaura kwauri kuita iwe uri kutaura kuti pamiri pakabata mudzimai usina kurara naye zvikazowanika kuti mwana ndewako iwe womboti hauna unge warara naye akabata pamiri usina kurara naye, unozvifambisa? Ndine kodzero yekuti ndiripe mudzimai wandakapomera kuti handina zvandakanyaya ndakusangana. Asi iye mwana wacho pachake nyange hako iwe usina kurara nemudzimai wako wambokutarisa here pavo? Handina. Hauna kumutarisa. Uri kuzunza here mwanasikana? Unotiwo kudini zvekutaura murume wako? Ari kuti pamiri pakabata asina kurara newe, unoti kudini? Zvaari kutaura zviitika kuna zvinhu zvakadaro.
uyu murume uyu chakaitika ndichifambidzana naye yeve 2022 nandiri kunotondigara nasisi vangu tatofambidzana ndopa tangoita kakunetsana kekuti inini handivana mutiti inini hane zvako handichada uyu akabva apotera vabereko vangu bcause anga atenda maintro atozikanira atoumba kwedu ndobva apotera akati musikana akuta sei akundiramena chiri kunotona ongomusa 25 May 2023 ndobva ndakwira ndikabva kunotoni ndikaenda kurungwe prison kutoudhu ndasvika uyu ndakasvika aripo tatogara ndobva ndasvika yanga ato mazuva ariko anogadzira motorbike yababa indobva ndagara papo ndobva tangotaurana mbangonditi sorry chichi zvinongowanika zvokutadzirana chichi ndobva ndati auriti zvakanaka zvakadaro ndobva adzokera chikunoto ndobva tatotanga kuramba uchidanana zvakanaka chitotaura pafoni every Thursday manheru funga ikonotojamba kana 1 week every Thursday aiuya kumba kwedu ouya otondiona kudzokera achiuya da kunzwisisa pane pauri kunzvenga ati iwe wakaita mhinde yemweya paaiuya wairarana here paiwe pesa pandasingarara nechangamiri ndopanda kuda kutaura ndabva muna May tikazoenda muna August ini kumba kwao ndasada kuzikana taenda kumba kwavo tabva kumba kwao unoona bereko ake tazodzoka mamuna tikaenda August ndopa takabva taita sei tadzoka kunoku ndopa ndakabva ndarara naye murume tadaro ndobva adzokera kunotoni adzokera ndobva ndazomudza mamuna September ndatoenda kukareba tichitoronga zvemaroro akatokumbira list date zvese zviripo ndichitobva ndatara naye ndakati inini handakuta sei handina kutevera ndobva nditi alright ndikuya nepregnant test ndozvaakabva andiita ndobva abva auya wikiro abva azondiona ndobva auya asina ndikati kwemazuva musina seiko ndozvatatikawirirana ndakangana ndobva adzokera next week yacho futi mbatera ndobva ane mapregnant test 2 ndobva tatotesta makuseni ese ndobva budachi achirauga kuti ndine nhumbi ndobva atongoti yavarara naye mwedzi mamuri muna inenge August kana kuti indakazozvinotanda kutevera ngaya muna September ndopa ndakatanga kuzviona wakarara naye zuva ripi zvezuva ndidunyepa ndichatangarira mwedzi ndowanditi kuti August ndifunga muna August because indakazozvinotanda kutevera mamuna September saka ndichanyatsozive kuti August ane holiday inonzi Heroes zvava zviri before Heroes here what after Heroes ndinyanyepe changamiro wangu ipapo handicharangarire majetsi taurai ukarara naye before August before Heroes here and after Heroes changamiro chandinokwanisa kutaura ini chokwadi chandinoziva ndechekuti pandakatesta pamwe tangasati tasangana ndopandakazoti iwo uri kuti uri musikana ngatinyararei vatongi iwe uri kuti uri musikana apa wakutoone pamwe vandati hatichisangana ndione zveshuwa kana pamiri pari pangu kana uri musikana iwewe ini ndochita sei hatichisangana ndo musi wandakasangana nditi vandatosiya zvandaita vandati kuiwo zvauri siri musikana apa uri kuti une nhumbu yangu ndo musi wacho iwe wati iwewe wakamutesta ngatinzwei wakamutesta before musati masangana waimutestirei anganditi ane pamiri anganditi uya newepregnant test handisi kuti iwewe panga paine migere yekuti umuteste because iwonga usati warara naye waizvinetsere kutsvaga pregnant test pamunhu usina kurara naye iye ndiye anganditi uya nepregnant test sekutaura kwaaita saka iwo pfungwa dzako pawaiuya nepregnant test usina kurara naye waiti iwewe uda kumutestira nhumbu yekuti pamwe akarara neumwe murume ndaida kuziva chokwadi sizonanda nelist alright ngatiti pazuva iroro wakazoziva chokwadi handiti ndakaziva chokwadi ane pamiri pawakamutesta maresults akabuda ndani akabuda ane pamiri aine pamiri wakazodarirei naye munhu wakaona kuti ane pamiri pasiri pako iye anga ataura kuti ini ndiri musikana iwewe zvawaindiita zvokuti hanzi unogona kuisa zvai zvokuti unogona kutamba nemunhu munhukadzi taurai ndatinini iwo ndiri kuona uri munhu anenge akangwara handiti iwo wakangwara pakutaura ende unoziva handiti kuiwe semunhu anoziva munhu wanyatsoona kuti uyu ane pamiri wakapindirei mumhosva uchinyatsoona kuti kupinda mumhosva pamunhu ane pamiri wakarega wangosiyana naye sezvo anga aine pamiri pasiri chinoitika changamire ndechekuti mudzimai aitaura kuti inini ndiri musikana
handiti aitaura kuti inini ndiri musikana. Saka ndakati iwo kana uri musikana iwe handiti unozoita sei ngatinyararei uri musikana usina kumborara nemunhu. alright ngatiti isusu iwewe mudzimai waenda naye pasini pamakaenda muchida kunoraramisa handiti ndobva wamutesta handiti ndobva wamuona aine pamiri handizvo. Saka iwo waida kuenderera mberi nekuda kuona kuti musikana here pamunhu wauri kuona ari pamiri. Waida kuone chii apa iwe? Nekuti iye anga andiudza kuti mimba munhu akaitira muzvidya. Ngatinzwei akaitira muzvidya mimba inogona kubata. Saka inini ndo pandakati pamwe zvinogona kuitika. Handiziva handida kuita science. Saka iwo ngoarara naye ndibwangu uchingotamba ndibwangoitira muzvidya una kuchitsa. Handina changano. Asi muzvidya wakaita. pazuva iri here Before handiti. pazuva iri here kuti kwete before. kumashure. Ndaona wambotsimudza bhaibheri uchitaura kuti uchataura chokwadi mukati medare. Is that true kuti iwo wakaitira muzvidya? Akaitira muzvidya. Asi before aitira kuti ndizive kuti ndirini before yacho yomuzvidya. It was before. Nderini iyo ringave date July here, June here, August. Nekuti chakaitika changamire pane patsanangurwa nemudzimai kuti takanetsana tiri kuNorton. Tanetsana tiri kuNorton. Ndakauya kundaifanira kunge ndichiuya kuno kuzogadzira bhaiki rababa. Zveshowa ndakabva tanetsana musikana akauya kumba kwangu kuzotora mari transport yekuti auye kuno. Pane nyaya dzaitika achigara kwasisi wake. Kwasisi wake mhino mameseji akasiyendwa here namama pafoni yake. Sisi wacho bva wazvibata bva vakwira BP yabva yakwira. Vati ina achakwasa kuti mwana uyu aramba achigara kupi? Achigara kuNorton. Ndakuda kuti mwana wangu awezogara kupi? Awezogara kuno. Saka uyu akazoya kumba kwangu ina achizotora mari transport yekuti auye. Ndopa akafonerwa nemunhu akamufonera handizivi kuti ndiani. Ndandamuti ndikukumbirawo kuti uita sei undiratidze foni kuti akufonera ndiani. Akabva pandangandira achipamudairira foni sezvakaita uko. Ndandati chindiratidza kuti akufonera iwo ndiani. Sezvo uri musikana wangu pandoda kuziva kuti munhu akufonera ndiani. Ndopakabva hazvine basa rei hapana munhu andifonera. Hapana munhu akufonera. Chindipa kunofonesa password abva aramboisa password nekuti password ainga asingaizivi. Abarambaisa password. Ndopandati alright it's okay inini foni ndiye ndakaitenga. Ndopandakatora foni angarituma foni kambudzi nefoni Samsung. Ndatora mafoni ese ari 2 ndakabvisa mari yanake ndandamupa. Akati iwe ita zvelife yako nokuti ndaona kuti inini hausi kundida. Pamwe nemunhu wakaurita sei wauri kuda. Ndopandakabva ndafonera kunokumba kuno. Ndandati aina handichakwasita sei handichakwanisi kuuya. Baba vangu ari kuZambia papa vangu mhino munhu wangu aperekedza unoda kuZambia. Ina handichaita sei handichakwasa kuya ikoko. Inini handichawira nenani neumwe wangu kuno tatadza kuwirirana. Inhawo yakadai baba ndipo akandita chikwira uita sei uye kuno tigadzirise ichi nyaya iyi. Nerespect yandambopiwa nababa handakwasa kuramba kuti ndiita sei ndiuye kuno. Ndopana ndakwira kubva kuNorton handauya kuno. Iye akasara kuNorton 4 days kana kuti 4 days asara kuNorton. Achifonerwa nababa uri kupi asingadi sei asingadi kuya kuno. Ndakagara uku 4 days iye asina kumbouya. Achibva azouya. Auya hatina kumboningirina. Hatina kunzwanana musiwo. Anga achirakatsamwa nekuti ndandatiwo ndatora mafoni angu ndaita sei. Ndichibva ndatadza kuenda nabva angoti uita zvelife yako. Ndangomuti sorry nezvakaitika. It's okay ndogona kuita zvelife yako. Ndopanda ndakazodzokera kuNorton. Ndadzokera kuNorton ndatoti it's okay kapangana zvaramba hazi munhu wangu. Ndiri kuNorton kwako. Akazoti umwe musi manheru ndopa akandisendera message. Mukatitaura. Ndopanda ndakabva ndatanga kutaura naye. Tona munhu adzoka mugwara. Ndisobhuya kuti chii. Ndopanda ndakatanga kuwirirana naye baba. Takutofambidzana sezvakaita kudhara. Tadaro. Ndopa ndakazouya kuno. Ndaingopota ndichiuya kuno ndichizoona ndichienda kwatete. Ndichibatsirwa vachitaura kuti tiita sei tigarisane zvakanaka. Ndiri kuNorton umwe musi ndopa akandita ndiri kunzwa mazamu angu ari kuzvimba. Ipapo ndandisana mbobatana naye. Mazamu angu ari kuzvimba.
ari kuzvimba nei munhu musikana ndinoziva kuti kana achizvimba mazamu anenge ane pamiri sometimes asi yemuzvijongo wapedza kugara ndandisati ndatombotanga ipapo ndanga ndisati ndambomubata ndasati ndambodii. Saka papregnant test yako yawakatesta iwe zvairatidza maresults ekuti nhumbu iyi ichirongotanga here kana kuti handizozive kuti inotaura yanongoziva kuti yakabudisa 2 malaini munhu anenge ane yekutanga yatakatesta yakabuda line 1 ichibva itakamuka akaridhauka akakati fedeso tatazotesta nechi2 yacho ndo yakazobuditsa iya yanambononoka yakabva yangobuditsa 2 malaini. Alright, asi iwo sekutsanangura kwauri kuita ndikakuti inini ndakatarisa pamatsananguriro auri kuita nyaya yako haisi kuratidza kuti defense yako inogona kukuburisa panyaya yekuti mwana asi wako uite inini chandinokwanisa kutaura ndechekuti inini kuti nditi mwana ndewangu ndodawo ndokumbira kuti kana pachikwanisa kuitwa madna ndogutsikana kuti zvoshuwa mwana ndewangu. ungave here nekuvimbisa kwaungaita dare remeri kuti iwewe sezvo uriwo uri kurequesta DNA unoda kuiitisa rii? Chikumbiro changu chachiri chekuti handichikumbira kusvika muna December nekuti izvezvi ndine loan. Ngatinyararei kusvika muna December ndopandotasira ndine mari nekuti ivo vakatosiyiwa ndatora loan kubasa ndandine bhaiki randakatora kubasa randakapiwa kubasa rakabva razonoka saka rakazonzi ndakufanira kuchiribhadhara saka ndikubatirwa mari handisi kuwana mari yakawanda pamwedzi mazuva anaya. iwe wanga wakaroora here kwatezva? Ndandakaroora here. Wanga wakabvisawo mari? Angiri kuma 1.6 1.6. Ko iwewe semunhu anga agarawo nemwana womunhu DNA test yako ichimirirwa kuti uitwe semunhu akagara nemwana womunhu panapa maresults atinawo panapa tiri kuti mwana ndewako iwewe because hapana DNA. Iwewe semunhu akagara nemwana womunhu ukanzi ubvise mari yepfuma uchimirira DNA yako kana wazowana mari notodini? Chinoitika chekuti hazvirambiki kuti ndozvinenge zvichitomwa nedare asi chinoitika chekutoti zvaizvezvo inini wacho ndakatoonerwawo neupenyu. Une mukadzi umwe here wainaye kuti? Wamwe ndakatizirwa neumwe mukadzi. Wakatotizirwa futi? Apa pekutanga wangu wakatizirwa futi apa? Wakaita kuroora pechitu ndobva wazotizisa. Wane vana vangani naye? Hatina mwana. Wakaroora here iye? Handisati. Hausati. Saka wati DNA yekutarisa kuita rii? Muna December. December. Zvakanaka. Uda kuti DNA yako muna December. Tinogamuchira asi watanga kundiudza kuti mukadzi hauchamudi. Ndikutaura kuti wauya wakagadzirira. Une chimwe chikonzero here chawaitadza kuuya kuzoonera mudzimai wako? Zvauratidza kuti wane vakadzi vaviri pachipare. Une hama here? Tangire papa vana tete vanani? Vana tete varipo. Makamboizwa nyaya yeunana tete? Patakanetsana pacho ndakakumbira kuno kuti ndachikumbira kuti toita sei vauye tigadzirise nyaya. Ana baba wakati tikwanise kuita sei tiunzana tete nekuti nyaya yemwana wedu takaita tega pakasvika mumaoko edu saka isusu nyaya yedu tinoita sei tinokwanisa kuipedza tega. Ndakati mai baba nyaya inenge iri sensitive ndikwanise kutaura nyaya dzembedroom nemi. Ndopakazoinsista mama vekukariba vati chiudza inini pafoni ichibva ndataura nawo nemameseji pafoni. Musikana uri kuti kudii nezvekutaura mama wako? Zvaari kutaura murume uyu zvese zvaakutaura zvatoa kumashure ndatodzoka kumba kwedu. Inini ndabva kunotonda akangotanga kuita ndakabatsirwa nematwins. Wani wacho ndobva ashaya ndobva taviga mwana kunotonda ndobva saka namhampa wanga achiri kuzambia vangodzokuswa nenyaya yerufu ndobva taenda kuchikuti kwanga wagara. Ndakabva ndaenda chikukariba mama akati hauya tikute sendimbokunyaradza. Ndakaenda kukariba ini ndakagara chipo chemwedzi nehafu kozi ndakaenda July akunopera July akapera August akapera ndikadzokera notoni September. Ndadzokera uyu murume wangu uyu ndopakata sei anga achinja ungoziva munhu unogara ndoti mamudhu aiita achibva basa ikurumidza basa kapanga kunonoka kudzoka kana 10
kana kuma3 chaiko kuzoti ndazinge ndaenda kushamwari yangu ndazinge ndadi saka ndasingatauri ndinongoti alright tichitotanga tikuwirirana saka bva azongoti akabva atozochinjira atu manje akutodzomba kuma3 every day nguva zhinji ona panenge atokasika oro haanwe fodya aputi odzoka kana kuma10 tobvunza mamuri kubvunza ndazoenda kuharare varungu ndatinga kare maimbotaura kana manzi maenda kuharare nevarungu sei apa mangoenda makanyarara kubvati hapana ozobuda ndazoenda kumafaro amenoko unenge achibuda achienda neshamwari but pesa apa angasingazviti ndikataiwa tigendimbomira chindati senyayo tichiringonetsana ungomhanye kuti ungoudza kana tete takati ngetimbogadzisana pachedu uyu murume uyu kwakubva anditi mumwe dhei abva kubasa abva mwana achema mundikamuteka bataiwo mwana hana chaakataura saka zvakaitika akabva anogeza akati uyu murume achienda mbona kuti mufoni munei ndobva ndatora foni sezvo password yedenga iri 1 ndobva ndatora foni yake ndobva ndaenda pameta ndoya aibvunza whatsapp meta yachibvunza kuti munhu anoita nhumberi asina kurora nemunhu anozodidi vati mwana hasi wangu nokuti nhumbu ndikufunga kuti yakabata muna Mei asi mwana akazvarwa achi muna Mei ndobva ndabvunza manje because ndabva wabva ndakati muri kuti mwana asi akaberekwa munani akaberekwa 5 May 2024 utwato wabata nhumbu muAugust inini handa kuti August ndati tenge takarati semuna uga anchanyatsorangare asi ndakazozviona kuti handa kutera mamuna September yemuzviji yakaitika muna August vari kwana chii alright iwe wadzoswa kunoko haunozodzokera kumurume wako ndizvo ndiri ipapo ndobva nditi mwana hasi wangu ndobva ndati saka tandakuti vana vakaberekwa vari vaviri mukomana nomusikana vati vasikana vese matwins chakakonzera kuti mumwe mwana ashaya hausuchiza kuti chii akangoshaya atobva kuberekwa kana kuti anga atone 2 months watombomuyamwisa imbodzoka inaye mwana wacho toni yenaito danguna ruoko rwake ine ruoko rwako shamatoto une mwana mukomana mukomana kusiyana nyaraka nevabereki batsirana zvotaurai ndine tefinoita 100 vati ndei 150 dai taigona kuti zvemwana tuta zvemwana tigone kukudetsera usarambe uchifunga nezvakanyanya unobetserwa kwatina zvemwana toita madna test asi dai zvachagoneka takasira kuita nejimbidza iyo nda kuti ikasire kuitwa nekukasira then tiri munani na Mei muna July ngeyaitwa tikasire kukusunungurawo ukasire kusunungura mudzimai wako musunungure mwana ndozve DNA test ndaona kuchienda kwauri iwewe dira kwemusikana ati nikuda kwezvizvo zvaachada nezvako muone midziyo here inge iriko yakasiya kugara kuti ndakatobva ndasiya zvese ngosi angobva chichi kunoshanya iye kwakuzongonyora meseji kuti kunomusadzoka zvezvewane mumwe mudzimai midziyo yake uri kuita sei ndakaisa pasaidi yesolution saka takati nhasi vaya kuzotorawo midziyo yavo
atezvara wako wakasununguka here kuti vatore midziyo yake yese inonzi midziyo yake? Handii ndakasununguka kuti vatore. Tezvara makasununguka here kuti mumhanye munotekaira musunungure mukuwasha wenyu anemwe mudzimai? Musunungura ndomusunungura pamusoro changamira kusunungura ndomusunungura, asi ndofanira kumbotanga ndataura mashoko andinoti nditaure ane kundishungurudza kwaakaita kwakati rebei. Taurako mukuwasha uyu takati tataura nyaya dzese idzi. Mukuwasha akafona achiti wemutore zvinhu zvemwana wenyu kuno. Ini ndakasumuka ndikaenda achiti mota ndagadzira kuno. Ndaenda inini ndakasvika Mukuwasha akaratidza kuti zvaari kutaura asi zvaada kuita. Akanga andishedzera kuti andishungurudze. Nokuti tichisvika Mukuwasha akatigarisa panze. Ndarara pavheranda nemwana uyo achimuchechekera zvake. Kwanga kune chando chakanyanyisa nokuti madzimai vamwe nemusikana namai nini vari kukaribva vacho vakatanga kutaura navo kuti chiudzai ana baba vakazotora zvinhu zvemwana wavo. Ndisikuda enda ndisingade zvepamurume naye. Asi ndakangoti ndinotora zvinhu zveshe zvemwana wavo. Tasvika ikoko mukomana uyu akaenda kupolisi akanditorera peace order. Zvokuti ndakamutarisa ndinipasha dzokuti inyaya yekuti mutemo ndaimurova. Because type yangu ini nanditongana nemunhu akadai zvako ndomukanganisa, but akandishungurudza nguva refu. Akati kaenda kupolisi kusvika nyaya yatotengwa nemapurisa vakatsanangura kuti iyi yauri kuita iyi inonzi emotional abuse, kuabhusa vanhu. Haanonipa chikafu but ari ndiye andidei. Ndakamupa bhaiki rangu Mukuwasha kuti achengete. Mukuwasha bhaiki rangu ndakazondibata rafunda kuti bhaiki ndada kurisenzesa. Akanditi ndina mari yemafuta yekuti ndidzose bhaiki renyu. Tumirai mari yemafuta yekuti ndiuye naro. Munditumira mari yetransport kuti ndidzokere kubasa kwangu. Ndikaita saizvozvo. Saka uyu mukomana uyu kuti ndigone kunzwisisa zvezvaari kutaura, mukomana uyu akauya akanditsotsa kumba kwangu ataura kuti arikuda mwana wangu. Ndikamutendera kuti munhu anouya pachena ndemunhu akarongeka. Mukomana uyu akauya aiuya pamba pangu ina risina dzimba dzakawanda sekugara kwandakaita. Mumba mairara vana vese iye asvikowaridza pake pasaidi ndopaigona kumukira mwana wangu achimurepa kuti vaite zvavakaita. Zvekuti ndingataura naye ada kutaura aigona kundirwadzisa kusvika pano pasiripo pokuti ndogona kumufungira mweya usiri. But nekuda kwenyu mama ndikunyara ndichitaura mashoko akaita kunge iwayo. Tase kuti ndoda kudherera but handisi kudherera, but mukomana uyu mashoko akutaura anorwadza because ini ndakuita kunge munhu asina kukwana because uyu akauya zvikanzi achitsanangura sisi vaigara nemusikana kuti munhu uyu arikugara noku ane mwoyo wakaipa wekuti anogona kudzidzisa mwana zvakaipa, asi mune mwoyo wangu ndakaona musikana uyu akadzikama tsika ndoda kumuroora, ndoda kumubvisa muruoko romunhu wakaipa. Akatopesera kuti ndirenganisa nini nemwana yeye nokuti mwana yake ari mwana wasisi mudzimai wangu kuroti mwana wangu futi. Kuroti mukomana yeye ane uchenjeri wake hwaitaura nokuti aitori mbavha. Haisi mbavha yekuti yeye azotora zvinhu zvomunhu asi aindibira pfungwa. Saka ndikutaura kuti iye ada kutaura zvinhu zvekuda kuzvirerutsa kana kuda kuita munhu ari right steering. But ane mhosva yakanyanya neni. Nokuda kwokuti haasi kubuda pachena. Zvino naite zvara ndikakuti ndokupai mupurisa wangu munotora zvinhu imi mutaura zvekuda kuita violence zvinozobuda here? Violence ndakatorega kudhara. Dai ndaida kuita violence adai singada ndakaita naye musi wandakasvika munoto nokuti akatombondiwanda ndikati tokuzomhanya ndikasvika ndichimberombereko ndikati rota sei iwe. Panguva ndipanga dai ndakamurova ndakatomuregerera kudhara panyaya kumurova, asi kuti nditaura kuti type yevanhu vakadai nekuda kwemutemo zvino zvinini pisa ndese ndoenda pasi pemutemo. Asi ndinoda kuti iwe mutemo umboshandawo naye. Inini mukanditendera kuti ndiende kunotora zvinhu zvangu handisi kuramba ndizvemwana wangu ndinomutora, asi ndichida kuzviona zvakakwana nokuti zvimwe zvacho ndozviziva zvimwe zvakabva nomaoko angu. Mukuwasha zvinhu zvakakwana here? Zvinhu zviriko wadhiropu nandakaisunungura ndeyerata nandakaisunungura ndakaisa pasaidi yenge yakukanganisika. Pamusoro echangamira pane zviriko ichi nechi zviriko zvacho ndinoda kutsanangura matauriro acho echinhu chinokanganisika. Vanhu vanoziva vanonzi mameta odrop arikanganisika. Nokuti imi pandakasvika murume yakandiratidza pane zvinhu mukunza zvinhu zvaa zvakamiswa muimba yemudining. Pamakamiswa kitchen odrop mubhedha, maplates ake akangoarongedza, hembe dzese dzikarongedzwa pai imomo. Hamusi munhu panoita mujuru. Type yechinhu checho chachikwandikana gonzo kuti ripinde mukati nokuti chinhu chenga chakatomaundiwa chakadaro. Kana akatokumura kwandakaitenga ndivakati kuti mukaikumura aizogadziriki futi. Ende ndeye 400 US yanga isati yaane gore ndaitenga. Ndichipa mwana wangu kuti no mwana wangu ubatsirike, ini ndakubuda muno muZimbabwe ndakuenda kunorarama kune nyika.
kubatsira mwana kuti abatsire. Saka zvaari kutotora kana akatoidislocate akatokanganisa anototenga nyuwani ende aigadzira. Anotoita kugadzisa zvinhu ndinoda zvinhu zvakakwana semupiro wandakazviita mwana wangu zvasinopwanyika nepatakazoita zvinopwanyika. Kune zvinhu zvakawanda zvatakasiya ikoko zvandakapa mwana wangu. Saka iye anofanira kuti ataure zvinhu zvinoita kuti patinosumuka kuno kuti tiendaitira zvinhu hatinosvika tichinetsana ngaanyatsogadzisa zvinhu zvangu zvakanaka zvinoita kuti inini mukosha ndomurespecta bhozi akaroora akauya zvakanaka naye handina problem naye but problem yake yaye kuti iye imbavha aida kundibira pfungwa ende ari rafu akandiita rafu but kungoti ini handinokwanisa zvangu ndimutsive ndakangoona kuti ndikati ano mwari ndiye anokwanisa kutonga ine handitonge vanhu nemachangamiri ndianomutonga sekutonga kwavari kuti nhasi varoda kupa mutongo asi kudai kwangu kuti taitongana pachedu ndingadai ndakaipedza asi ndikuti iye ngaataure chokwadi pamberi pamambo tigone kuonesana zvakanaka zvinhu zvangu ngaanyatsotsanangura nokuti kuvanhu kwaari kune vanhu mupirisi akaenda akamuratidza chinongedza pamwe pano kuti anzi apa ndo pane zvinhu hapasi kuti makagare zvinhu zvemunhu mupenyu ipapo akuita kunge matata zvinhu zvakunaiwa here hameno but mba mune space isusu takasiya zvinhu nekuda kwekuti iye anga akunditorera peace order kupedzisira yapindurwa nepolisi vakutoti iwe ungapate zvara peace order vangara muno here anzi aiwanda itoti ungatore firiji iye achitanga kuroora achipedza kuroora akatsanangura akati mudzimai wangu nokufara kwandaita ndokumba firiji yandakagona kubasa but firiji iyo yazosvika kubasa akapedzisira kunotora vakuru vekubasa vakauya vakati aiwa kwewe unonetsekerei kana wakanzi 5 years iwe wakapa munhu wakatomupa its okay isusu tikati aiwa isusu hatisiraradze kunge tikuda zvinhu still but takamirira nguva yakafanana neino kuti vayananisi vange varipo saka mwana wake wechaye asikanombochengeta vakaenda kukoti yekumaintenance anotori nemapepa ekoti akangomutarisa hamenoti mubvunze takapedzera nainge akatumira zve2 months mari yacho fisinokwana akapuhwa madheti ake ekubhadhara zvese anazvo zvokuti ipapa kungobva apa kuenda kupolisa ndonovharirwa ani mwedzi mukana atinobhadhara pamusachangamire ndokunga ratogore takaenda kukoti musi wa3 June akangobhadhara 2 months aifanira kubhadhara akanzi abhadhare 60 US ndobva abhadhara mwedzi wekutanga akabhadhara wechi2 ndobva ajamba wechi3 ndobva abhadhara 50 US kubva ipapo svikana nhasi waiti ukamubvunza mari yemwana anozoti ndichatumira omubvunza mumwe mwedzi ndazorwara amai vangu vazorwara achingotora mastatement svikana nhasi mari yatokuma 600 something yakazvitonga iyo yakazvitonga ndanga ndiri kubvunza kuti pazvinhu zviriko panapa wataura nyaya yewadrobe kune chimwe chii ine ndakasiya wardrobe ndakasiya mubhedha nefiriji ne4 bags dzangu dzechibage ne2 buckets ndikasiya midziyo yangu maplates ndofunga maplates madhishi ekuwachira anga ari pamba ne1 rakazara makapu chete ne1 rakazara maplates chete nipozoita imwe inonzi 16 piece yakazvimirira yega kozvizva kuti ndakangozvipa pakitchen party kune maspika nandakapiwa nababa wangu kune 2 maspika mahombe ane tudiki twacho 3 nebhatiri resolar hombe handizoziva kuti mawatsi mangani bhatiri rakakura bhatiri nefoni yangu yandakasiya I think bhatiri ndorega yanga isikuti oni kuda kwebhatiri but ndakatosiya foni yangu ichitongori nyowani ndakunyora pasi uri kumhanya wati wardrobe nemubhedha bed nefiriji fridge nemaspika wati 4 bags dzechibage ne2 buckets wakadziwana seidzo chibage ichi ana mama vakakohwa 5 tons madhesi anga wakuenda kuZambia saka vakabva ngopa munhu nemunhu chi ongoti zvinhu izvi hatikwanisi kuzvitakura oi vana mutese musare muchidya indobva ndipa 10 bags dzangu ndokuwana kwandakachiita 4 bags andipa mberi kitchen nemaspika mangani maspika 2 mahombe ne3 madiki nebhatiri remota bhatiri resolar handizozive kuti anga ari mawatsi mangani bhatiri rakatokura nemaplates dzemaplates makapu nemapoto nemabhaketsi mapoto nebuckets nefoni mablankets
handizvo izvo zvikuratidwa namaningi hembe nebhutsu hembe kune dzangu nedzemunun'una wangu wandaanda kugara naye blankets clothes unovimbisa here kuti zvinhu zvanyoreswa panapa izvi vanhu vakauya vari kunowana zviri zvezviri pane kana zvinhu kuti zvakatengwa pane chimwe chaungati ichi anyoresa chisipo pa dziri nhau dzefiriji hanokwanise kuti itakure nokuti hansanda isvitsa makore ainofana kunge ichisvitsa kuti izova yangu. pamusoro echangamiri firiji akatondipa pari pakichen pati ikatoita yangu ndatozobva kukariba ndakatozosvika muSeptember ndichiivhura ndikati chibudisai idhare muitengese ndakada kushandisa chifiriji yangu ndakatosiya ndatoivhura ndini ainonditora mukuru wake kubasa patakaenda last year HR akati firiji semachengetero anoita uyu mukadzi wako anokwanisa kuichengeta anokwanisa kungogara nekana 5 months achidza kwana iwe ukasiya basa firiji ikanzi iri kudiwa unonoitora ota sei mutaurirana zvefiriji zvaari kutaura firiji akatondipa firiji ndeyangu firiji takati tinoshandisa kwacha uri kuziva kuti kana naamai vechikuru vanga varipo pawakaroora iwewe uchida zvauri kutaura izvo vari kupana hatidi kuti titenge tinonyadzisana kana kuti tinoda kushandisira simba dzidza kutaura chokwadi chinoita kuti niniwe tisunungurane kati tasangana muri kuti tikwanise kumhoreresana woziva usandiite kuti inini nditenge ndamuvengi wako nhasi nekuda kwokuti iwe wakaita zvawakaita nokuti iwewe maitiro wakaita ndeyekuti iwe wakanga watoita medzi dzako kudhara pawakazoti mwana ngauya ndione kwatiri kugara uchiti uchatevera uchazisa meseji yako iwe wakatanga wane mukadzi kudhara handinoona iwe wakatadza kuronga tsura yako pakutanga ini ndakakumirira ndosaka kwana ndakagara nguva yese yandakagara semukwasha akaroora unofana kuuya wobuda pachena pana changamirisa izvozvi wobvisa gurupuro rako kuti ugonosungura mwana wangu kuti zvitaipeoda kuti zvotoda ndiratidza kamwe kaustabhoni kauri kuita kokuti uda undiratidza kuti inini ndakadzikira sei ndogara kumba ndinogara kutanga ukandidaro unenge wakuratidza kuti iwe unenge wakuda kundidzvinyirira pamafungiro ako but usina kundidzvinyirira ngatishandidzane zvakanaka zvinoita kuti kuno mwana uyo mwana ndewako usambonetseke zvako zvekumaternity zvaunofunga asi uchazonyara kumbe uyo mwana ndewako nokuti iwewe mawira waita ka ndapedza. Panga paine kukadzika kwako panyaya yefiriji zvimwe zvese zviri kana ataura kuti wabve kuda kuti unoenda kuzvitengera zvachimbudzi pamusoro echangamire uyu takamupa grace period kubva last year tikatigadzirisa zvinhu tiri kuzvida handina chinhu chekuti anozotenga zvinhu zvangu ndiri kuzvida ipapo zvakakwana zvese zvandakasiya ukwanisa kumbotaurira ichangamire ya unokwanisa kutaura nokuti haufanira kudzvanyirirwa nokuti wauya kunyika kunogara baba unofanira kutaura natezvangu ndowanzoda kutaura chokwadi pamberi pamwari sekupika kwandaita chiro chakava vanhu vakazvitora vakati hachisi chokwadi handizvo asi pakauya nababa uzotora zvinhu takangonetsana nenhau yefiriji chedu imwe sina ndatoita sei ndatapfuura handina chandakaramba nacho ndopawakaisa pisoda handina kuisa pisoda wakaisa chii ndakati ingeri nyaya yefiriji chete kuti ndinziwo firiji isaita isaiende sezvo haisati yayangwa hakuna kuti handambonyorera munhu pisoda pamusoro echangamire uyo akatoenda kunotora peace order inini kuti nhamba foni yangu yakazobiwa ofisi akatsande vanotonzi ofisi akatsande vakatanga bhesi ndo vakatoti iwewe uri kutora vanhu peace order vanogara kuno here akati aiwa vapi namba mako here aiwa vadya chikafu chako hatina takagara panze 2 days dzise dzakagara chirira pazvinani singadye chikafu chake kana mvura yake hapana chatakano firiji akanzi akanotora HR wakati nyaya yefiriji kana iwe wati 5 years wakapiwa wakanzi 5 years kana dzikakwa akasiya basa before 5 years anotorwa firiji kubasa vakati anokwanisa kungoichengeta iwe wakasiya basa before 5 years zacho otora firiji yacho akataura pamberi pemapurisa akati firiji mwanangu ndazvinzwai kwemunhaya yatezvaro imi hamusi kuita sharing of property mati munotora midziyo yenyu kumadi mamusira firiji yo matora midziyo yemwana wenyu chiri kunetsa chii changamire chiri kunetsa ndechekuti marwadzisiro akandita anofana kumbonzodzinga kuchana chandona ndechekuti mauda kufikisana iye waiye asiri kugona kundirespect muri kuona maitiro akati nditoa kuti munhu yakandisungisa ndakaenda papolisi ndinosungwa nenyaya yekuti ndaizotora zvinhu uye akandiudza kuno ndinotora zvinhu zvakutoti handina kuramba zveshuwa zvino handina kuramba kutakura but iye ndiyanga atoti ndiri kutsvaga transport
inotakura zvinhu kuya zvisikana zvokuna tasvika kwege haana mari yechitransport auda kuti ndititsvaga mari yetransport ndai mutauni. Unokwanisa here kuti uzokwidza mupurisa wangu auye kunotoni unoverenga zvinhu zviri kutaurwa nevanhu ava vasati vaya kuzotora zvinhu zvopinda mudare muno musi wa6 June ndoziva kuti zvii zvinoda kutorwa ndozotuma vanhu kuzotora zvinhu. Hakuna chikamboshata chimwe ndoenda kuti kana ndadzokera kukumba anotsvaga mari transport izvezvi yekutodzokera yacho ndakatoonerwa ndava nebike ndapira fiwo kupindeniso nokwana zokumbira kusiya kuti ndazotapurwa nemwana nditakura kusiya ari zvinongori zvichengetera pachicho zvinhu izvi zvona ndida uri munhu vadhonziyana ndakabudisa kuti hapana mwana ndichikwanisa kuita kana chikwanisa kuisa asi zvimwe zvinhu ndakatenga pane zvimabhokisi yazvina zvine mishini zvazvo zvima ndakandokera zvinhu zvese mapuleti hembe zvakachengeteka zvakazvinana gonzo rinopinda zvanga zvatojiwa negonzo zvichiri muwadro kana ndakazvisa muwadro. Unokwanisa here kuti uzotorawo vana tete upana negurupuro renyu kwete pamberi pangu kuti pamberi pangu handirambanise vanhu. Hapana chakamboshata changani. Asi uziva kuti pane matanho mamwe atoda kutora DNA test yatoda kutiti kuti mwana anofanira kuchengetwa newe. Kusachengeta vana ndichita nowa ndakatombokumbira mudzimai kuti zvinhu zvakandionera ndisina chiuviri chakanatsokwana kuti ndikwanise kutumire mari kuno. Asi unonzwisisa here kuti wewe panapa pari kubuda nyaya yekuti wane gore usingatumire mari yementenensi. Uri kunyatsozviona here kuti vanhu havane mwoyo murefu newe zvokuti vakadzokera kupolisi kungoenda chete ungonovhara. Iye ndaitomutenda even pafoni makaona mameseji ndototenda kutoti hauna mwoyo wakaipa dai umwe mwoyo wakaipa dai wakandisungisa. Asi iwo ndinofanira kuita mwoyo wakaipa. Ana mwoyo wakaipa kuda kuziva chokwadi. Pamusoro yechingamba Taura uyu zvaari kutaura akatonzi kukoti kwacho tasvika akabva ada kuti mwana hasi wangu ndobva zvanzi pinda murumu umbe nerumu yakaratidzwa ndipinda ugase madna achivhurwa kuno ndobva aramba ndobva atobuda akangoti alright asi koti chipera ana kupinda murumu abva atobuda ndakutomutaura pafoni chimubvunza mwana muri kutumira rini mari angizoti ita zveulife yako zvezvelife yangu zvemadna ndichazoita kana ndakuda ini ndaredi uyu mari atori naye ari kutofikisa zvaari kuita zvikufikisa kwete kuti anzi haana kana kuti chi zvese zvaari kutaura idhirama rakuitei zvekutorarama anazvo mari mhuri yake iri kudyei kumba kwaari kugara ane mukadzi akutogara nemwana womukadzi wake asiri wake kunoko achisafa wakatombogara oraiti wari kuti hasi wake asi akatomboona iri nhumbu svika ikuro svika zvaro iye aripo svika pa6 months pacho pandakabva akati tikuenda madna ndakatosiya mari yapinda ndikati oraiti mari yacho iyi ngatiende kumadna iri naNovember akatoti oraiti ndiri kuzotera ndiri kudii akati takauya akazongonya meseji aya kuno musadzoke uyu kwakuti kutonzi kundifikisa chaiko mari yemwana hasi kutumira ndikuchengeta mwana ndiri wani nana mama kutondibatsira haana kana chake ubva pa6 months mwana pandakabva kunotoni kana nhasi haana kana chii chinozikanwa pamwana kuti ari jei apfekei yageza nei. Ndanzwa uchitaura nyaya yekuti wakabvisa 1000 nechimwe chikamu yakanga iri yechii handichanatsoziva hangu papepa rakoechii lesitsvaga ndauya nayo uri kubatanidzira grosari rake nekuroora haisi kuti mari yakati keshi 1.5 ari kubatanidzira negrosari raakatenga saka amutori na list racho ate list riri kumba mubhuku dai ranga riri pano taona kuti akaperera pano paakaperera mari yake chaiko yatingati ikabvisiwa inobatika ndo inobatika imwe mari yakaperera mumagrosari aiwa zveroora zvinozopedzerana iwe ndanga ndine chichemo chokuti murume uyu paakarongedza zvinhu zvemwana wangu kutochira futi mwana wangu ende kuzipa anozitora bhosi paamukadzi akatenga kutogara mumba handisi kuziva kuti paakarongedza iye akarongedza nani hanimuriona saka ndotochiriwo futi kuti pakugara kwaita hembe dzokoko mwana wangu anodzitora achizodzipfeka pakaona chinowanika ndinenge ndaita rosi futi nemiwo bhosi iye anofanira kutodza kuti vairongedza nani nokuti zvinhu zvimunhu yakabva achongoita semunhu ari kushanya akasiya zvese zvamurufungidziro zvinenge zviri pachena zvimwe zvipato saka tikureva kuti iye paakarongedza ikoko kwakanyemba tati tikutuma mupurisa dai maigona kuita dare iri muri mega nemukwasho wenyu ngadai musiri panapa handiti
saka namanditendera kuti nini ndikubetserei ngatichiita kuti tifambise zvinhu zvinoita kuti iye anga ari kusafe side handiwaya wega unanoona handide kuti ndinzwe kuti pane zvamufiringa kana akakasika kubva muno machundu anofanira kubva panapa achifamba zvakanaka achidzokera kunotori. Iwewe mwanakomana taurai unozivisa vabereki vako kuti